Update on the March 31 protest. Vanhu varungunzwa kunzi aiwa vanhu vari kutandanisa kurukandwa matiye gas. Hama dzinodikanwa. Ichocho ndicho chokwadi. Mapurisa kunyangwe zvavo panguva ino vari kusekwa vachinzi motengesa nema$50 here. Panguva ino vari kukandira vanhu matiye gas. People now they are running vanga vambokanda matombo mumastreets vachibloka maroads. Matiri kuona kuti maforces eZRP nemamwe masoja vari kuuya vachikanda matiye gas vanhu vachitiza. Sana pina mashuka mudanyorwa panapa noti bo subscribe like on the bell icon. So muri kuona mavideos mudanyorwa muchinzi the youths that had started gathering at Robert Mugabe Square are being chased away by riot police with the tear gas. They stay away has truly turned to be a success with police vehicles at every 100-meter point in Harare CBD. Cost of running dictatorship is increasing. No turning back. No mashuka nomuda panapa atiri kuona kuti muri kuona mapictures munoona people they being chased away vanhu vari kutadza kuita mademonstrations avo even though panapa vanhu vakadeclare vakataura vachiti ayo mademonstrations edu angori peaceful, hatiri kupisa zvinhu, hatiri kuvandalize property, but we just want to march and sing our songs. But panapa ndo zvatiri kuona the regime iri ine panic mode. Zvataona some of the individuals vakaita sana Mutsvangwa, vakaita sana Chivhayo, they've ran away vatiza. That's because they've been given a signal yekunzi aiwa you can be attacked. Tichiona the rest of the day richienda to an end, people they are not aware. Hatizishuwa kuti mauro achazonosvika uko kuchange kuchidyiwa rinopisa here kana kuti togona kuti taswera vanhu vachibatikana, vanhu vachisvora geza, vachiti bombshell geza, vachidisappointa. But maybe manheru you can head mangwana makuseni makumbuka zvichinzi kwakazoitika something people they are not aware of. But ndo zviripo panguva ino kuti people they are being chased away muCBD. Todzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section medu kunzi mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.